Iwewe munhu akauya uzokuona kungave kana kuma one on one womusainisa contract. Saka saina contract yacho apa. Saka prophetic contract zvinoreva kuti iwewe hauna losi, nokuti zvikaitika unongochiti haiwa ndizvozvo Mikaeri ndinganyanya kurwadziwa, asi zvikasaitika unouya tokupa refund. Ladies and gentlemen, after we did that great exposition documentary that I buditsa kuti mabhidhiri ari kuitwa sei, I see a lot of people, they are now approaching me and also my journalists. Above the 20 videos that I already have, my journalists, they are already being approached, and I am told that they are already showing my videos of victims, perpetrators, and accomplices of this organized crime. Organized, yeah, it's not organized crime. It's organized. It's a criminal industry. Iri kuitika vanhu vanenge vachifeka mamiracles, vanenge vachifeka maprophecy, vanhu vanenge vachifeka zvese zvinenge zvichiitika. But above all that, we've got Prophet Michael Selo. And I don't know if he's doing this by the Spirit of the Lord or he's doing this just to open the eyes of the people. He talks about the great scam or great hoax, if I might say, inoitwa kuma one-on-one. I had not heard this until when we released that documentary. That is when I heard vamwe vanhu vanenge vachitaura kuti this is what happens kuma one-on-one. Ndakaenda ku one-on-one yakadai and ndakamba ndanzwai ndikanzwai mari yangu yobva yangoenda and zvazva zvangopera zvakadaro, but hapana zvinhu zvandakamboitwa ku one-on-one kwacho kana kuprofitwa kana kuudzwa kana chii. Ndakangorwa kameka skillful kanisina kunzwisa. And when people were telling me, I didn't take that serious until Prophet Michael Selo talked about this in church. And inini ndikataura ndinonzizigwa kutaura zvemusoro wake. Inini ndikaunza vanhu vanouya vachiconfess about these things ndinonzizigwa abhadhara. But let us hear from Prophet Michael Selo, who is a prophet himself, talking about the great hoax inoitika. Alright, hoax kunana usina kudzidza hoax, H-O-A-X. Go and Google or monitor dictionary. Hoax, H-O-A-X, hoax. And go and search that word. Mono noti rinorevei. At least this time zvekutaurwa na Prophet Michael Selo, who himself is a prophet. Prophet Michael Selo has actually introduced what is called the prophetic contract. Yoto achikupa chiprofita chekuti zvakati zvichaitika in 3 years or musi wakati, you will have to sign. Zvikaramba kuitika, you will have to go back to him and ask for a refund or actually sue him for damages, for lost hope. Bible says hope deferred makes the heart sick. Zvese izvozvo you can sue him for that. So let us listen to what Prophet Michael Selo has to say, and you tell me what you think about that. Prophetic contracts ndakamaintrodusa ndisiri kuzviitira kuda kunyanya kuonererwa stereki kunge ndine power. Ndakamaintrodusa ndichizviitira kupinda denga. Ndinorevei? Ndinoreva kuti iwewe munhu akauya uzokuona kungave kana kuma one on one womusainisa contract. Prophetic contract kairi kureva kuti ukauya kuma one on one handiti. Ndikati inini Mwari vari kundiratidza kuti iwewe pane basa rauchawana, and time frame yacho kubva apa kunobata apa pakati apa exam iroro unofanira kunge waripasa, basa iroro waripiwa. Saka saina contract yacho apa. Saka prophetic contract zvinoreva kuti iwewe hauna losi, nokuti zvikaitika unongochiti haiwa ndizvozvo Mikaeri ndinganyanya kurwadziwa, asi zvikasaitika unouya tokupa refund.
Saka ndiudzei mimi kuti zviri possible here kuti uve stupid enough saprofeti kuti wabva usainisa munhu prophetic contract wobva unoita chihure. Possibility vanhu vanodzoka inenge yakawanda kamukoma, iwe mari unenge wadira fiwe. Ndisaka zvikwereti zvichinetsa kubhadhara ka, haisi nyaya yekuti munhu anenge asingadi, unenge wakamukweretesa ka 3 utora ndokopa ndikumirira payment chete ndotupa ka 3 aka imari iko 3 wangu ndiye mafizi ewe nama ndati ndoko alright ndokupa ya 3,4 zvakwacho ndozvauri kuda 3 zveshuweri alright ndokupa ya 3,7 kana usingadi rega 3,7 ka within 2 weeks 700 it's fine. Munhu odaurwa marounds neka 3 kaikopera. Saka unyanga akabata 10,000 kuzotsunudzira ka 3,7 kacho ikakupa 10 ipapo anotoona kunge panapa 3.7 kai zaigona kutotenga ka Honda Fit ndohaikisa ka ndozomuti ma 2020 auiwane mari iyo. Muri kubata nyato chikwereti chinorwadza oita sei kubhadhara. Saka problem iripo ndeyekuti prophetic movement mazuva ano amafanizi nekuda kwekuti maprofets anenge achitemba kuti ukaenda kuma 1-on-1 handidzika anenge achingokusimbisa simbisa kuti uwane kuita sei kurwa pasi kunodira fuel yake nesmall house yake obva apfuura nekunaningire Mozambique restaurant. Maiziva ka Mozambique restaurant umborowa umaprawns ndiye 68 plata ka obva atine malawishanti ipapo yakamixwa neginger 15 68 plus 15 that's around 80 ani mazona mani obva azvowaka 100 zonzi mirira ichange hatina tora ndiri profeti nama iseed adzoka ipapo dhonza futi kamwe kawaya wofasa full tank uyibata nyato ari pakurova koya mstreet kid pawindow kuti apati nini giving yakanaka man obva ati mstreet kid anenge ari pawindow na baba ari blind torawo 50 koya ngouya ka mangwana imwe iri kuuya. Muri kubata nyaya chinoita kuti uchikospenda mari nyaya yekuti kuziva kuti ka 3 akandikaita dzungu handina kumwe futi kwaakari kuuya. Zvino maprofets anenge achiziva ka kuti every week mari inenge ichiuya. Handi mukuibata nyaya. Saka zvaita ndinoona comment section panenge pachitaurwa yemaprofeti saka ndakadiscover kuti 90% yevanhu vanenge vakanoona maprofeti ka vanenge vachicomplaina kuti garai makabata homwe hakuna zviriko unongosvika zo 2 minutes ongonzi uda kuti Mwari wakuitirei kuti profesi pana ndakutaura kuti Mwari wandiitirei pozidai zvavo zviri kutaura kuti Mwari wandiitirei ndaigonongoudza ndega kakumba ka pozi kuno kundatouya kuti ndizive kuti Mwari vada kundiitirei kwete kuti nditaure kuti Mwari vada kundiitirwei namupozi ndai muna matoka wandoita ndiri kumba ka iwo kanditi uda kuti Mwari wakuitirei ndotaura kuti ndida mota ndaikonisa kungoudza kandiri kumba. Saka kuti uye kouri saprofeti ndoda kuti utondiudza kuti wangochida mota kuna Mwari iri kunzi chimbomira vada kutanga wakupa stand ndotaiwa ndizvozvo zvakakosha kuita zviri kutaurwa nei nemweya. Zvinonobva yanzi what do you want God to do for you? Hati muri kuona manje. Saka aona manje kuti munhu panapa face yatounyana pozi hapana zvandamutaurira. Ukataura kuti ndiri kudawo kana nanikire basa kana marriage. Anobva atora kana bhodhoro reoil otanga kukukoma mabvi. Tarisa uko ndichune prayer. Robva enda futi kumashure kwako otanga inge ari kukurowa masaji
wanze mvura ndiise tonapa paruoko ndidzinge mhepo yacho chimwe yazovanzi kuvhizita the mighty name of Jesus. Right? Zvaita shamwari. Next. Murikuibata nyaya ndikutaura. Saka zviri kuparadza prophetic movement. Nokuti kuri kupedzisira kwaita vanhu vanenge vakuti saka hakuna kama prophets kana zvakadai so. Saka nevacho vechokwadi futi vatopa mahwani. Kuti zvangonzi mese makaita sei makafanana. Murikuibata nyaya ndikutaura. Asi pakava neconsequence yokuti munhu waMwari anenge achiziva kuti inini ndine consequence yokuti zvandapromisa munhu zvikasaitika, pane repercussion. You find kuti maprofeta anotaura zvishoma. Mukibata nyando unokwanisa kuita kaclaim kako kegold, unoona prophet what do you want God to do for you? Prophet ndine kaclaim kangu kegold, saka ndichitomeditata ipapa kuti akoma Mwari ngavaitewo something akomana ndidai so ndatambura. Handimazvona manje prophet of wako right sawira claim yauri kutaura iyoyo yegold. My God, pazvimwedzi zviri shoma shoma zviri kuteera apa kapa ndiri kuona watanga kubata ma20 kgs pawiki yegoridhe. Akomana wakutochema prophet madhama ino utondirambidza kuuya kuno ndikatoti nini pana prophet ndo pane breakthrough ndichatoudza kuti yaibva kupi 20 kg yegold dai ndisina kunoona prophet. Mwari ngavakuitire zvakanaka, uchaibata ma20 naningire kg. Uri kuona pana vanenge vachidriva maRolls Royce pasocial media vakomana kava uchapaka 5-6 maRolls Royce tiriteseka apo wabhadhara mari kakumuona obuda muofisi uchienda kumba hazvina repercussion, asi asara nemari. Mukibata nyandkwedza kuti asi zvikava zvekuti prophet 20 kgs dzegold dzamuri kuona nemaRolls Royce aya pangavo here nekastructure wo kekuti at least mungoti even mukati zvichaitika in 5 years it's okay. Chandingoda icommitment yekuti zvikasaitika ndokuita sei. Kunyange mukanditi zvichaitika after 15 years it's okay. Prophet anoreduce 20 kgs oendesa pa 50 grams. Ndaunabata 50 grams. Muri kuona here zviri kuuraya chiprofita. Tiri kunyanya kutaurisa nokuti zvinhu zvandiri kutaura zvacho hazvina repercussion mukati, but zvikava nerepercussion zvichatibatsira kunamata nekugona kunyatsoteerera Mwari. Otambirawo kuma 50 grams kuti kazoitawo iri kg inenge yazoitika kwetoti iwe watauri anongodzoka kuti mama kati 50 kg pro, but ngirozi yenyu yakaramba ikati 50 kg dzidzishoma ndakatozobata kg. Wakuti ndaisada kutaura zvangu because ndaitya kuti unogona kuzoita pride. But uribata nyandkwedza kutaura. Saka gore rino ndio pandakameditata ndikafunga kuti Mwari ndofamba sei nenyaya iyi. Ndio pandakadiscover kuti inini regai ndizviise pachasi pajoko ndintroduce maprophetic contracts yekuti ndei ndichiziva kuti ndikaita dzungu ndei ndiri pamahwani nokuti paine marepercussions nerestitution. Magetsi. Saka muri kuona ndikukangamwa kutrimwa ndebvu nekutrimwa musoro nestress yacho yekutonamata ndichitoona kuti panapa kutombonotrimwa kwabhabha maminutes iyayo regai nditomatopa paprayer. Sutu chaiyo ndakangamwa kunoitora sutu. Ndichitoti raundi rekutonotora sutu ndichidaika regai nditope pana macontract anondinyudzisa ndikaita zvokutamba. Saka Mwari vari kumusoro kudenga vakazviona havana utsinye, vanonzwirawo muprofita tsitsi kuti no handimazvona nokuti Mwari havana utsinye, chavanongoda kufambwa navo zvakanaka chete. Vakazvipupurira kuti kufamba navo zvakanaka Mwari
vanosimbisa basa remweya riri paupenyu hwako. Saka nhasi ndiri 100% sure kuti pabasa randichabata nhasi hakuna munhu ari kudzokera aine chipande chisina kugadzirisika nhasi pano. Zvabatika musheredare. Stand up to your feet. Tiri kutowesta time. Ndiite nditange basa. Never assume that you are the best. You are lying to yourself. Don't criticize that man of God because he doesn't preach about that and you preach about that and that one doesn't preach. No. Different messengers are given different messages. There is no perfect church. There is no perfect ministry. You will never find it. Move around. The day you find it, you let me know. That I finally found that perfect church. I found it. Are you still perfect? It's not perfect anymore. There's no church like that. So stop looking for a perfect church. Where are there no problems? Where? Ladies and gentlemen, nhasi taenda kwa favorite chief yenyu, Chief Bushu, kwa Bushu, kuchamba. Tichitiri kuchikoro kwa Bushu kwaiwanzirwa singati. Hanzi ndobva kwa Bushu. Saka tamboya selogos. M'Bhaibheri makanyorwa madzimambo. Saka isu toda kurespectawo madzimambo. Tombovaitira katsvibidi keseti panamba 3.2 kVA solar system. Tavaisira in one of his places dziri kwa Bushu kunongo. Saka Chief, muri sei? Ini ndakanaka. Yes, ameno chipo chedu chinotya. Ndikunzwa kufara zvisingaite nechipo chandapuwa chine Logos Solar Tech. Chipo chapuwa mambo. Yes. Mambo dunhu kwa Bushu. Mwoyo wangu wakatambanuka zvisingaite. Yes. Mufaro wangu kuti ndiwanike chiwana chipo chakadai so. Ndakaenda kutendewe Logos. Chipo ichi chamapa mambo mandichengetedza. Maremekedza kuguta rangu rekwa Bushu. Ende ndiri kufara zvakanyanya nekuti vashoma vanazvo. Ende zvatanga naMambo Bushu. Vari kunzwa kutapirirwa nokufara nebasa hombe ramandiitira iri. Saka uyu ndizigona kunda aivaitira mambo wavo. Imi kana mine mambo wenyu wamuda kuitirawo munongotibata. Toita se tokuitirai. Maita basa mambo.